Dear Temba Mliswa, what you may not realize is that in your attempt to demonize the VP, you are actually making it harder for ED and ZANU-PF. Zanabina mashoko kudanyorerwa pangwa ino Temba Mliswa pamusoro pehizi smear campaign against Vice President Constantino Chiwenga achinzi uriomesera mutungamiri wenyika Masadamzo Mnangagwa nduri subscribe like on the bell icon. Tipinda pana papahendo ya challenge komo anendera mberi achiti, if what you claim were true, then what does it say about President who appointed him, never scrutinized him, and despite having the power to hire or fire, never dared to remove him? What does it say about ZANU-PF that deploys such individuals to the highest offices of the land? We will not examine this fish outside the pond in which it was placed with the powers to remove it at all, but never exercised. Can I then borrow from Comrade Fulcrum and say the Fulcrum, the pit is chaura cheno ichi ndo mashikano mdanyo kwa pangwa ino na challenge komo achachi reply kuna Temba Mliswa ine post ya posta pangwa ino ataka VP Constantino Chiwenga achimudza chiti ma utterances are kuita awani maspear campaigns out kuita against Vice President. We are making it difficult for President Masadamzo Mnangagwa who appointed him. Kuti wachavunzwa kuti if maiziva kuti such an individual omozo kuti anema allegations a corruption and the likes, why did you appoint him? Mashoko aribuda panguva ino arikonoka kunzi vana Temba Mliswa panguva ino they miscalculated, vakakanganisa zvavo kucalculate, and panguva ino chokwadi changozikamwa and everyone akuziva kuti zvigananda people who are under the president vachiita zvavari kuita panguva ino vauya vakaparadza nyika yedu, nyika yeZimbabwe, and people everyone is against them. Imbotidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichonekwa VP Constantino Chiwenga asara ari the only person ari kuramba corruption achiti Zimbabwe never fall. Pinda comment section medu udze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like pamwe chete nokuturira on the bell icon.